Adimai Kasenga akanga akuzviziva kuti ava pedo nekufa apo akaoneka hama dzake, asi hama dzake panguva iyoyo dzanga dzisiri kuziva kuti ava kutooneka. Shamwari dzake ndo dzakazoona kuti aiwa munhu akanga auziva kuti mazuva ake anga akusvika pedo nekutisiya. Chii chakakonzeresa kuti Adimai Kasenga azopatsanurana nebhendi rake? Chii chakazoita kuti Adimai Kasenga azonetsana nevamwe vake vaakatanga navo bhendi? Nhasi tichange tichitaura nezvemukomana anonzi Adimai Kasenga, zvakaitika muupenyu hwake kusvika musi waakazotisiya. Adimai Kasenga akazvarirwa kupurazi rainzi Chiumburukwe kunzvimbo yeHurungwe ende akakurira munzvimbo yeKaroi. Nenguva yake zhinji yeupenyu hwake hwekutanga akahuitira kunzvimbo yainzi Chiumburukwe famu kunzvimbo yeHurungwe. Nzvimbo yeHurungwe vazhinji vachona tinoziva kuti inzvimbo yakatipa vaimbi vakawanda vakuru vakazonetsa muZimbabwe. Ndichataura nezvavo kana patinenge tichitaura nezvenhoroondo yaAdimai Kasenga. Semagitari akazotanga paakasangana namukoma Misho vaigara kuKaroi asi vakazvarirwa munzvimbo yeHurungwe. Iye akasangana navo paakanga akumbogara kuKaroi. Pavakatanga ipapo vakanga vachine bhendi ravo rainzi Marunga Express. Vazhinji munoriziva rakambotigadzira nziyo dzakanetsa panguva iyoyo. Vachigara mukoma Adimai Kasenga vakazosanganawo naClive Munomukondo vakaridza vese kubhendi rainzi Chucks Brothers mugore ra1989. Ari kuChucks Brothers sematauriro anoita Clive Munomukondo anoti izvoni iye naAdimai Kasenga vanga vari malead guitarist vari vese vari vaviri, asi iye Munomukondo aizoplaya bass guitar kana vachiridza nziyo dzemuseve dzesungura, ende iye Adimai Kasenga achiridza lead. Asi kana vachiridza nziyo dzerege iye Adimai Kasenga aizobata bass guitar. Gore ra1992 Adimai Kasenga akazoona advert yaitaura kuti nzvimbo inonzi Dzeka yainyanyozivikanwa nekunzi Dzekasburg. Munguva iyoyo kwaMutoko yaida resident lead guitar, iye abva afonera Charles Madzeka anova muridzi webhawa iroro munzvimbo yeMutoko achiti anoda kuzoita lead guitarist, ende akabva azofonerwa naCharles Madzeka uya kuti auye kuzoita audition. Paakaridza ipapo akabva angotorwa ipapo achibva atozosiya bhendi raChucks raanga achimboridzira before. Atiridzei ari kwaMutoko kuya kudzeka bhendi akazofunga kuti regai ndichimutsa Ngosimbi Crew. Pangosimbi Crew iyi akaimutsa achiri hake mukomana wechidiki, ende panguva iyi akabva azosangana iye nemukomana ainzi Denford Sada, nemukomana ainzi Sam Mabukwa, nemukomana futi ainzi Pius Takawira Campbell. Akabva vazofunga kuti regai tigadzire bhendi redu vari 4, asi vakanga vane plani yekuzomuvha kubva munzvimbo yeMutoko iyoyo vachienda kunogara kuHarare. Vakomana vakazoita laki rekusangana nemurume ainetsa panyaya dzekuproducer music mukore iwowo, nemurume watinoona selegend pamusic yeSungura nevakavandudza music yemuno muZimbabwe, vaBothwell Nyamondera. VaBothwell Nyamondera mugore ra1993 vakabva vaproducera song yainzi Masweet 16, asi nziyo iyi haina kuzoita sezvavaifungidzira kuti ichava pambiri. Asi zvisinei, munogore ra1996 pakazoita big breakthrough yesong yavo yakazonetsa yainzi Anti-Roda. Vazhinji ndofunga kuti munoiziva. Song yakaita kuti ivandudze zita raAdimai Kasenga neNgosimbi Crew, zvakaita kuti vanyanya kuzivikanwa munyika ino yeZimbabwe. Vakanyanya kuita nziyo iyi Anti-Roda ite mukurumbira wakanyanyisa inyaya yekuva kuti isong yanga iri unique. Lead guitar rairidzwa naiye Adimai Kasenga, Sam Mabukwa achiridza rhythm yake yaive very authentic, yaive very unique, yekuti yairira ichita sekunge inika kubvunda so, and also tichita savamukoma Denford Sada vairidza bass guitar panguva iyoyo, and mixture yemusic yavo yakauya iri unique pamuseo waivepo panguva iyoyo, zvakaita kuti nziyo iyi inakidze zvikuru sei. Voice raAdimai Kasenga tese tinoriziva raive unique and raive very sweet, zvakanga zvisati zvaonekwa muindustry panguva iyoyo. Plus nziyo yake iyoyoyo yaidzidzisa zvisingaiti nemadzidzisiro anga asati amboitwa nedzimwe nziyo dzairidzwa mumuseve panguva iyoyo. Pavakabva kwaMutoko vakauya vachitanga kugara munzvimbo yekuwadzana pavakangopinda muHarare, ende panguva iyoyo Adimai Kasenga ndiye ega anga akawana aive nemukadzi, ende mudzimai wake vazhinji tinomuziva anonzi Penny. Ende panguva iyoyoyo vaingoroja 2 rooms chete, zvichireva kuti mabhendi members vakanga voshiya the other room. Saka iye Adimai Kasenga nemudzimai wake vaigara mune imwe room. Then Denford Sada, Takawira Campbell neshamwari yavo vanga vachigara mune imwe room vachiita zvemumanzi izvozvizvi. Vakagara vese kwenguva yakareba kubva mugore ra1996 iroro kusvika mugore ra1998
vasati vabudisa big song yavo yainetsa, and vakagara kwenguva yakareba vachigadzira magitari vachiwirirana zvakanaka. Asi chii chakazokonzeresa kuti ukama hwevarume ava uzopatsanurika? Vakabuditsa albhamu rinonzi Njere mugore ra1998, and albhamu iri rakarira asi harina kuzorira semaririro angaita albhamu ravakanga vabuditsa muna 96, sekuti vanhu vakanga vakunyanya kukompeya albhamu iri nesuccess yesong yainzi Antiroda yaive mualbhamu ra1996. Asi chii chakazoita kuti albhamu iri rambe kushanda? Zvakanyanya kuitika ndezvekuti vanhu vazhinji vakanga voramba vachiridza Antiroda sekuti yakaita a biggest success panguva iyoyo. Asi albhamu ravakazobuditsa muna 1999 raive nesong inonzi Muchato waTobias. Vazhinji ndofunga tinoiziva song iyoyo. Inziyo yakanetsa especially paEzongido paRadio Zimbabwe. Inziyo iyi ndo yakazoita kuti upenyu hwevarume ava hunyatsochinja, sekuti hapana muchato waitwa muZimbabwe wanga usingaridzwi song iyoyo yekuti Muchato waTobias. Kazhinji kachona tinotoziva kuti paitoitwa muchato nziyo iyoyo ikasaridzwa, vazhinji vaitoti nyangwe marriage certificate remuchato iwowo yakanga risiri valid. Saka nziyo iyi yakanetsa ikarira zvakaipisisa, ende ndiyo nziyo yakazokonzeresa kuti kuwirirana kwevarume ava kupatsanurike. Ataura anoita semabuka, mukomana airidza rhythm guitar pabhendi irori anotaura kuti song iyi Muchato waTobias yakatengesa thousands and thousands of copies, and nziyo iyoyo yoga yakavabetsera kuti vakwanise kuzotenga PA system yavo yebhendi. Yakakwanisa kuti vakwanise kuita maachievements akawanda kuti vachiitawo kuti mabhendi members agare kwavo vega, and also mukoma waAdmire Kasenga vachikwanisa kugarawo zvakanaka nemudzimai wavo pamba pavo. Sekuti ipopo vakomana ava vanga vakuiona sekuti bhendi ranga rava more successful, kuti vachiramba vachigara vari 4 kamba kadiki diki zvakakusasvabudi zvakanaka. Mugore raizotevera racho vakazobuditsa imwe nziyo yakanetsa again yainzi Dzimurai Moto, ende nziyo iyi kazhinji tinoziva kuti yainyanya adresa issue yeHIV and AIDS, ende iye Admire Kasenga ainyanyokumbira kuna Matenga kuti dai vatibatsira vadzimura moto wechirwere chakanga chanetsa panguva iyoyo. Tichitaura nemudzimai wake Peni anotaura kuti iye Admire Kasenga nziyo dzizhinji aita dzekurota, aiti kana dzimwe nguva pari pakati usiku aigona kungopepuka obva ati ndine nziyo yandafunga ototanga kunyora pasi. Asi chii chakanyanya kupatsanura timu iyi yeNgosimbi Crew? Tichitaura naSam Mabuka akamboshanda neNgosimbi Crew anotaura kuti pakaita kakubirana kana kuti kakusabudirana pachena nenyaya dzemari dzakaproducwa panguva yakaimbwa yakanetsa nziyo yainzi paMuchato waTobias. Ende panguva iyoyo vakomana ava vakaita kakuvanzirana. Vakomana ava vachiona kuti nziyo iyi yakanga yanetsa zvisingaiti, vakazoenda voga kuGrama Records vachida kunobvunza kuti vanzwisise kuti mari yakanga yapiwa umwe wavo yakanga iri marini. Ende pavakanzwa panguva iyoyo 175,000 yemaZim-dollar panguva iyoyo yakanga iri mari yakawandisa, ende murume uyu haana kunyanya kudisclosa vamwe wake kuti anga akapiwa mari yakawanda kudaro. Ndakatora akapa vamwe wake mari yakanga iri shoma panguva iyoyo, iye akatora yakawanda zvakaita kuti azokwanisa kuvaka zvimwe zvezvinhu zvaakanga anazvo nemamwe properties. Asi vamwe wake vakafunga kuti pane unjire wanga waitika sekuti iye haana kubudira vamwe wake pachena, ende tikada kutarisa sevanhu vakastruggle for a long time vari vose, vachibva kwaMutoko vachivazogara muHarare vachinogara mu1 room vari 3 band members, ende vanoona sekunge vanga vasina kubatwa zvakanaka panguva iyoyo, ende zvakakonzeresa kuti varume ava vazofunga kuti aiwa rega tichisiyana nazvo zvekuramba tichiita neNgosimbi Crew. Ndo pakatanga kunyanya kuda kupatsanurana bhendi. Asi bhendi iri harina kunyanya kupatsanurana mugore iroro ra2000. Bhendi iri rakazopatsanurana after some years, because vakomana ava vakanga vakangochengeta grudge, vakazopedzisira vakuda kunyatsozonzwisisa kuti chii chakanyanyoitika. Vakaona sekuti umwe wavo akanga akurarama upenyu hwakanyanyonakisa kudarika vamwe mabhendi members. Vari pato yekuenda kunoridza kuSanyati kwavanga vakabhukwa mugore ra2004 muna October, varume ava vakangoti murume Admire Kasenga akanga akungotaura zvisinganzwisisiki, ende dzimwe nguva aiti akafonera hama dzake aidzifonera achidzioneka zvicha sekuti anga achizama kuti handichadzoki zvakare kuzokuona iye zvakare. Ende paaitaura neshamwari dzake dzanga dzisinganyatsonzwisisa kuti murume uyu anga achizama kuti kudii, kuti dzimwe dzenguva aigona kungogara navo vari chidhiraivha vari mumota paya vachienda kushow, otanga kuvaoneka achivaudza kuti muchazondisuwa ndisisipo.
ndanzi musi iwowo wakazotanga kurwara zvino atyisisa vachienda kusanyati ikoko kwanzi admire Kasenga akangoudza vamwe wake kuti varume ngatichikanzelai mashows tirambe tichienderera mberi nemashows awo nekuti zvandakutonzwa hazvichaiti. And then vakabva vatodzoka vakansela 6 shows dzanga vari scheduled kuti vaite munzvimbo yesanyati. Ndichinzwa neshamwari dzake vanotaura kuti izvoni murume uyu paakangosvika kuHarare haana kunyanya kurwara kwenguva yakareba. Musi wa14 October 2004 akabva atisiya admire Kasenga. And izvi ndozvimwe zvezvinhu zvakaitika muupenyu hwaadmire Kasenga zvaakataura zvakakachamadza vanhu vakawanda, zvakaita kuti vakadzike kuti ko chii chakanga chaita kuti iye azoona nekuti upenyu hwake hwakanga huchakurumidza kuguma.